Kazuwai shamwari dzaJesu, ndiri kunzwa kufara nekuti nhasi tiri kuenda mberi tiri pamusangano wedu tichidzidza nyaya dzaJesu dzinoshandura moyo. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti Mwari anoda mutadzi anotendeuka. Vhesi redu ratichange tichinyanya kudzidza nezvaro riri kubva pana Luke chapter 15 pavhesi ya24. Iyo inotiudza kuti baba vakafara mwana wavo wakanga afa amupenyu. Vakamugashira vakave nekupembera uye nekufara kuti mwana wavo adzoka. Jesu anoda mwana akaita seni, Jesu anoda mwana akaita seni, mwana akaita seni, Jesu anomuda, Jesu anomuda mwana akaita seni, Jesu anoda mwana akaita sewe, Jesu anoda mwana akaita sewe, mwana akaita sewe, Jesu anomuda, Jesu anomuda mwana akaita sewe. Chidzidzo chedu chabva chandifungisa rimwe gore. Ndakanga ndiri grade 7 ndiri kupuraimari, saka ndanga ndine kanzvadzi kangu kadiki. Chitamba ega chitamba zvisinei, ndokubva avarairwa, ndokubva aenda pasi pesofa, ndokubva arara hope agokotsira. Mama vaguti, ko mwana ari kupi? Vagotanga kutsvaga, tigotanga kubatsirana, tigoenda panze, tigotsvaga mubedrumu, tigotsvaga mukicheni, tigotsvaga kwese. Ko mwana ari kupi? Ko mwana ari kupi? Mwana tingamuwane, mwana atingamuwane. Kozoti paya mumwe ndobva ati ndiri kunzwa kunge pane munhu ari kufema munomumba munomu. Ndokubva adongorera pasi pesofa. Wanikwe kamwana kakatorara zvako kari kutoishona ngonono. Vanhu vese ndokubva vatanga kufara. Aripo mwana. Hana dzakange dzamboruwa kuti ko mwana ari kupi? Asi mwana awanika. Tokubva pava nemufaro mukuru. Saka vhesi redu riri kutitungamira, riri kuti iro mwana akange afa asi ava mupenyu, akanga arasika asi awanika. Luke chapter 15 vhesi ya24. Musaikanganwe. Now tine vana vakasiyana mukati meupenyu, mukati memaraini atinogara. Kune taipi dzakasiyana. Dzimwe ndodziya dzinoti havadi kutamba nevamwe, vamwe vanofarira vamwe. Yasikani shamwari, uri right here? Inini ndiri right. Vamwe vanoti vari kuchikoro vakaona ticha ndopavanozoti kubata kabhuku ubva atanga kuda kuverenga. Asi vamwe vanoziva kuti basa rangu ndinofanira kuriita uye nemazvo nguva dzese. Vamwe vanoti vakanzi enda unotenga chingwa kana kuti enda unodzora mombe. Munonesa mimi. Mama handiti gogwemi mami. Asi vamwe vanoenda vachimhanya vachifara nekuti vanoteerera vabereki. Iwe unofunga kuti Mwari anoda mwana upi? Imbofunga uri ipapo. Zvino kuna Mwari anofarira munhu wese, zvikuru sei kana wanga uri mutadzi watendeuka. Mwari vanokugashira nemaoko ese. Nyaya yedu yatiri kudzidza nhasi iri kubva pana Luke chapter 11 chapter 15 kubva pavhesi 11 kunosvika pavhesi ya32. Tinoudzwa nezvababa vakanga vaine vana vaviri. Vana vavo vaivada zvakanakisisa, vachivabata zvakanaka uye vanga vakagara zvakanaka pakurarama kwavo. Saka zvisinei, mwana mukuru ainzi Jayaguru, munin'ina wake ainzi Spimbi. Saka Spimbi rimwe zuva anoti kuna baba, daddy, inini ndipei hangu mugove wangu wamunofanira kundipa. Panhaka yenyuka makati muchatipa zvimwe, chindipaiwo zvakakodzera kuita zvangu.
Zvisinei, baba havana kumbomurambira, zvikanzi vakakamura nhaka yavo nepakati, ndokubva vapa jaya guru, mukomana muhombe, zvaaifanira kuwana, ndokubva vapawo Spimbi zvaaifanira kuwana. Zvisinei, Spimbi ndokubva afunga kuti ndingadyira mari yangu panapa here, nhaka yangu ndikaipedzera pano, rega nende nyika iri kure. Handi vamwe vedu tinotombotaura tichiseka neshamwari dzedu paya kuti inini ndikaita mari ndobva ndaenda kuUK, inini munondibatira kuLondon, ndinenge ndaakuchando. Zvikanzi Spimbi ndizvo zvaakabva aita, ndokubva aenda kunyika iri kure ndokunosangana neshamwari dzakawanda, ndokubva dzatanga kumufarira. Aiuya achiti, unondifarira here iwe Spimbi? Spimbi kani, chindipowo wachi, ndipowo wachi, ikombonditengerawo purezenti here. Zvikanzi Spimbi ndokutanga kufara neshamwari dzake, vachidya mari, vaitenga zvakasiyana siyana zvinonaka, vakati ma-ice cream, vakati chikenini, vakatenga vaita kufara kani, vachipfeka tumwe tuheti twaiswa pasaidhi, vachiita zvakasiyana siyana neshamwari dzake, vachifara vachiti vari kuinjoya upenyu, vari kufarira upenyu, vari kunakidzwa neupenyu, vachiti tinowanikwa neikwe isu, ini Spimbi ndine mari, ingotaura chauri kuti ndinoita. Zvikanzi shamwari zhinji dzakauya padhuze naye, dzikawirirana naye, dzikatamba naye. Zvikanzi nguva yakati yafamba, mari yakatanga kupera, shamwari dzakatanga kusuduruka. Zvikanzi Spimbi, zvisinei, gore rakabva rava gore renzara. Nzara ikasvika, Spimbi asisina mari akabata huma, akadai mari hapasisina mari. Ndokumbotanga achichazama, achita icho, achita kiya, tsvaga kabasako. Zvikanzi zvisinei, munoziva zvinoitikawo mugore renzara. Vanhu vazhinji havatore vashandi vakawanda, vanototanga kubvisa nekudzinga vamwe vashandi pabasa kuti mari yavo ifambe zvakanaka. Zvikanzi Spimbi akatanga kutsvaga basa, atsvaga apa ashayiwa, atsvaga apa ashayiwa, atsvaga apa ashayiwa. Ndokubva azoonawo mumwe mukuru akanga aine purazi rake, ndokubva ati ndiri kutsvagawo basa. Zvikanzi ini basa pano, basa handina shamwari, asi kana uchida zvako ungachengeta nekuriritira nguruve dzangu. Spimbi nemhaka yekuti anga asina kwekuenda, anga asisina kumwe kwekugara, mari yapera. Paimboti aigara muhotera, iye zvino mari yekugara muhotera haasisina. Paimboti ane mari yekuita upenyu hwepamusoro, mariya hapasisina. Zvikanzi ndokubva angotambira basa, akati hungu ini ndinogara hangu, chero ndichigara pano. Ndokubva atanga kugara ipapo. Zvikanzi akatanga kuchengeta nguruve. Munoziva zvinoita nguruve imi? Nguruve ine uchapa kani, ini painogara panenge pakangoita zvese. Zvikanzi Spimbi nemhaka yekuti anga asina sarudzo yekuti aite, akatanga kuchengeta nguruve, achidya zvaidyiwa nenguruve. Munoziva ka, unotanga uchivhaira shamwari dzangu, muripo here shamwari dzaJesu? Akatanga achivhaira ka, paimbodya machikeni nayo ane mari, asi zvinezvi asisina kamari. Zvikanzi akatanga kudya zvaidyiwa nenguruve, akambotanga achizvisema asingazvide. Zvikanzi gare wanikwe nehembe dzaakupfeka Spimbi dzaakungobvaruka, haasisina mari yekutenga hembe dzinodhura. Ndokubva atanga kupfeka iwe. Spimbi akunzwisa tsitsi, akutanga kungodyawo zvinodya nguruve zviya, zvinodya nguruve. Ndobva agara, ndobva ati akati asika, kumba kwababa vangu inini pane mufaro. Vashandi vababa vangu ini havapfeki zvakadai izvi, havagari vakadai so, vanodya vachitosiya. Ini ndafunga ini zano ini, regai ndidzokere kuna baba vangu. Zvikanzi Spimbi ndokubva asimuka akatanga kufamba, ndokutanga kudzokera kuna baba vake, achifamba achienda. Zvikanzi baba vakati vari nechekure, ndokubva vatarisa, vakati ndiani uyu? Tiri kutasira muenzere, ndiani ari kubva uko uyo? Zvikanzi baba vakaramba vakaona
uyo ndisipimbi chete ari kuuya uyu. Zvikanzi baba ndokubva vamhanya, ndokubva vatambira mwana wavo. Zvikanzi vakamupundira sipimbi, ndokubva vamutsoda padama. Zvikanzi ndokuvati mwana wangu wauya. Zvikanzi sipimbi akatanga kungodzungudza musoro. Akati baba, inini musanditi henyu mwana wenyu. Handina kukodzera inini kuita mwana wenyu. Dai henyu mandotiita muranda. Ndiite henyu muranda sevamwe ava. Musandiita mwana wenyu nekuti ndakatadza kudenga nepamberi penyu. Baba vakafara vakati aiwa mwana wangu. Vakamutora vakapinda naye gumba. Zvikanzi akapfekedzwa nguo yanga yakanaka yaikosha yacho. Zvikanzi ndokubva vamupfekedza, ndokubva vabvisa hembe dziya dzakabvaruka dzakasakara dzaakanga apfeka uye dzakanga dzasakara paaichengeta nguruve. Zvikanzi vakabva vamupfekedza hembe dzakanaka. Zvikanzi vakatanga kumuitira mutambo. Vashandi, uyai nemhuru yatanga tichikodza. Uyai nayo, toda kuibayira mwana wangu. Wakanga afa asi oraramazve, wakanga arasika asi awanikwa. Zvikanzi vakaita mutambo, ndokutanga kufara, ndokutanga kupembera. Zvikanzi vakatanga kuimba vachifara. Kana vaimba vachiti ndinofara nasi na Jesu Kristu. Vakatanga kufara nekuti mwana wavo akange awanikwa, akanga adzoka kumba. Zvikanzi asi manje muchinda anonzi Jaya Guru akanga asiri padhuze. Akanga ari kumunda kwaakanga achirima. Ndokubva adzoka apedza basa raaita. Ndokubva afamba, ndobva anzwa kumba kuri kurira mhanzi. Kunenge kune mafaro chete. Chii chiri kumboitika? Zvikanzi ndokubva dana mumwe washandi. Zvikanzi uya pano. Ndokubva auya. Zvikanzi ko chii chiri kuitika? Zvikanzi aikaka, hausi kuziva here kuti sipimbi adzoka naIjaya Guru? Auya ufunge, saka baba vamuurayira mhuru yakakora. Tiri kufara nekupembera. Zvikanzi Jaya Guru, ndokubva aenda kuna baba. Ndokubva haiwa baba, zvamunoita zviti mimi. Inini ndakanga ndiinemi panapa. Hamuna kumbobvira mandiitira mutambo neshamwari dzangu. Uyu sipimbi uyu akatora mari yenyu akandodyara kunyika iri kure. Ndiye wamakuitira mutambo. Asi baba, imi nemhaka yei muchidaro? Baba vakamupindura vakati, mwanangu Jaya Guru, tarira akanga afa asi mupenyu. Akanga akarasika asi wawanikwa. Haungafari here? Tarira pfuma yandiinayo. Tinoziva kuti ndeyako, usatya. Asi tiri kufara kuti wakanga arasika awanikwa. Nyaya yedu inotidzidzisa kuti Mwari vanofananidzwa nababa ava. Mwari vanonzwa kufara kana mutadzi mumwe chete, kana munhu mumwe chete anga akarasika adzoka kwavari. Pada zvimwe uripo waitsunya-tsunya vamwe, uchitsunya-tsunya vamwe. Pada zvimwe waifunga kuti kuchechi ndekwenyu chete munoenda kuchechi. Asi kunyangwe nevaya vasati vaziva Mwari, Mwari anovada kuti vatendeuke vauye kwaari. Uripo here nhasi? Pada zvimwe waitamba-tamba zvisingaiti nevamwe, uchirowa vamwe, pamwe waimashuga, pamwe waijamba nepawindo. Wasvika kumba, otanga kupinda nepawindo, unokora dovi, otanga uchidya dovi ramama vasipo. Upinda ubva wachechura, ubva waverenga here bhaibheri rako, ndaverenga. Asi iwe uchiziva kuti wainyepera mama nadhedhi. Mwari vari kuti, vari kuda kuti usiye zvinhu zvese zvakaipa, uteere nzira yaJesu, uteedzere zvinoda Jesu, nekuti Jesu anoda kuti tisiye zvese zvakaipa, tifambe nenzira yake yakarurama. Mukatarisa activity yedu
yatanga tinayo zuva ranhasi, tichikala-kala, tichibuditsa tumifananidzo. Handi muri kuona? Toda kumbofunga nekufungidzira kuti ndeupi mufananidzo unofanira kuuya pekutanga. Muri kuona here zvandinazvo panapa? Iyi mifananidzo yandinayo iyi iri kuratidza mukomana Spimbi nezvaakaita. Imbotarisisa uone. Ndeupi mufananidzo uri pekutanga? Ndeuyu here uyu? Ndo stori yedu zvayataura here izvi? Ndeuyu? Ndeuyu here uyu? Kana kuti ndeuyu? Saka tiri kuona kuti mifananidzo yedu iri kufamba so. Tarisa uone. Uyu ndiSpimbi ari kupuhwa mari pfuma yake ndokubva aenda kunyika iri kure. Aenda kunyika iri kure akandopambadza mari yese dzimara akuchengeta nguruve, akudya zvinodyawo nguruve. Zvikanzi asara asina chinhu, anodzoka kuna baba vake. Anodzoka kuna baba vake. Baba ndokumumhanyira, ndokubva vamutambira vakati mwana wangu wauya. Zvikanzi vakamumbundira, vakamutsvoda. Saka Jesu ari kutidaidzawo zuva ranhasi. Uya kuna Jesu, siya twese twakaipa, uteere nzira inoda Jesu. Rangarira chinhu ichi kuti tinopa mbiri kuna Mwari nezvaakaita. Rwiyo runotoimba mbiri kuna Mwari nezvakaita, wakada pasi wakapa murumbwana, wakafira izvo zvitema zvedu. Rwiyo runotofara ruchimba, rozotipa chorus. Kudzanyi ponesi pasingari munzwe, kudzanyi ponesi vanhu ngavafare. Uyai kuna Mwari nemurumbwana, mumupe nyimbiri nezvakaita. Uri kuda here kuuya kuna Mwari? Chidiso chako here kuuya kuna Mwari? Tive nenguva yekunamata panguva dzino. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nekuti matidzidzisa kuti munoda kuti tisiye mabasa edu titevere zvinodiwa naJesu. Tinokutendai nekuti matiudza nyaya yejaya guru naSpimbi nababa vaiva nerudo, tichiona imimi muri Mwari vane rudo. Nesuwo tibatsirei tiuye kwamuri Mwari nekuti ndimi mune rudo. Mazvita yenyu nenyaya yamatipa tinotenda, tipewo simba rekukuteverai muzita raJesu. Amen. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka.